zvedu ndikudanana namujaneta mahowa inowajadia yazazvawe yaisiyazvadia asi mukudanana hatitomudanana kosemani mukudanana musakadana handizivi kune yakaripota inoitwa china chimudede china chimudede musikudanana hautomuzivi baba unowaziva totogara navo kuziva kwatikutaura hauzivo but mamusati masvika zveniko sure ndo nemukadzi nenge ndine mukadzi but ndichapedzera ndasvika kumubosi munhu adaiswaita zvakanaka ndandisvike tori nenyaya nedzimwe vangu katozouya saka kuti pamwe mukadzi ndiakumangana ai asi mukadzi andimangara asi dai dara raitengerawo ndionesa munhu ananangara vakataura zvakanaka kuti anyatsopa mbowo wakazara kaona ndinambo kuti ukama waunao ukama waunambuya wakamira imi munozivana inini mukugara ndichitaura mukugara ini chandinoziveni ndekuti inini ambuya murume akavarora inini naona ndakarora naye kumwe chete kozoita mukoma wangu inini akarora futi kumwe chete mukoma wangu wanengedaisa ichireva kuti murume wakana ndimuona pakugara pakuto vanenge vachitondora kunditasemera ndineka ndichindiaa okay wakana jwao vanenge vari maigura achiri pamurume handiziva ndokuratidza munogara mese ndiri pamurume ngori wacho ndeuyo zvasiyana navo avo anyembeyera akasimba nyaya iri pana amuizivo here mukuinzwa kupraspeniko iitagwa nevanhu okay ko makarambana zvazvaita sei okay saka mauya kuzodzwa nyaya asi makuva makuva akutaura ndikudanana ezo zvetisikapinge makuva asi makuva mukudanana ngoti zvedu kwamambo tatinoziva zvede tatinofarira zvekuti maona vabva vaitomboramba muno asi zvakazombobuda chete ende tinoziva kuti mabudiro azvinoita nawo ende tisichatokubata muri vese kwete vamwe vanhu isu achezvedu tichakubatai ende kana tazokubatai ndo dzimwe shangu dzamanzo dzatiri kutaura ngozi kana mama vanhingiri patike kana mazi semataurawo kuita pasina ukama uya toti vakasiyana icho watozvitumbwa kuti hauna ukama isu hatingakuzi tataushedzera nyaya yemakunakudu but kana pasina ukama mutananada uya ari kutotaura kuti vakasiyana hapana chakaita hapana chaunobvobvisiswa asi kana muri hanzvatinanzvati but kana pasina hakudanana kunodanana stereo sure ene kunodanana stereo isu tatibuda ndokuti kana musibata hamuna ukama chete ndozvatinoda kuziva hakusati tatinanzvati imi ambuya mera ndemoni okay naye tuudze shamani nekuvache pamuri wadanani apa aurisiterani anambokaa atinakwasimbisa vasivo vakwataura vakuti makasiyana hamanda kubvunza kuvatikudzwa mukadzi wavataura kuti takasiyana okay
kana iwo aiwa kana zvakadaro pari right one mwana naye ukabva Wanana wazukutu. Wanana wazukutu. Wanana wazukutu. Na mune vana vatikonzera tati vaitaisa kuti inini nababa vatipesana nditi ndizosvika pakuenda inini izvi zvaona asina mburongedzi nandakasiya mba wako imini vandatenda vati kubaba wangufunga ndakadedzoka vitiwadi ini kumbandhari avo baba vavanana vadoko vanogara evhidhiyo yachasenga vachindituka pane redika vanabva nomadoro saini ndopandakati ina ndikwanisota sei kurara kudaiku ndopandina ndotora sadombo kubi kumba kwasadombo ndasvika kwasadombo notora sadombo chiyana nditi chindisana kune nyaya ndofunga ndakatsanangurwa nyaya nasadombo sadombo wangu ina akasvaka kurama kabayada se akaenda kumwe ndikaenda funga nawatora kuti sadombo kichitu ndokatadzoka futi nditaurire nawo ndozvachanetsa ndofunga ini ndakatomborongedza ndikaenda basa ndikanoshanda tuma dzine hafu ndakadzoka wachinetsa ndikaenda futi ndikadzoka ndofunga ini andibvira zvakanaka nawo kupresident vanogara kuti ndiretse evhidheni wakashanda mari yavo wagwiritse mari kuti ndipe wane chikafu inini nditotoshanda imuni ndichiendesa mwana kuchikoro ndichiwapa chikafu izvo zvomwana ari kumba kwamenda chikorobvonzeti wano chawapane chavanosapota here kuti hama dzavo ndikadziudza inini hadzinditeereri vanoti hama dzavo hama yangu nderichi iri right ini ndiri wrong saka ndakaona ini ndaneta ndosaka ndakabuda ndabuda kudaro ndofunga ndakanotsvaga imba kumbo ndadaishaya ndakanyuma ndakatsvaga futi imba ndadarawana imbo ndipeni kugara mundega ndisei ndimbozorora ndofunga vanouya vachivhiringidzwa chivhura dhoo vachiita sei ndofunga ndakabva ndichapa kudzingwa kuti pana ndiri ndakabuda ndobva ndakazokumbira imba kuimwe imba ndataenda kuzorora chigara kuti kunoko ndofunga ndaenda ikoko vakauya vakaita noizi futi kupi ikoko vaita noizi dziye ndofunga mukadzi chakadai kukwanisa kudzinga majoni achitese hazviite nekuti wakushuka ndowana pekugara kuti mwana waende kuchikoro ndofunga ndopakavaenda kumbanorongedza zvinhu zvanga vakarongedza vei handisi ndakanorongedza warongedza zvinhu zvangu inini ndopakati nditora vakatuma mwana wangu kadiki zvandireudza hama yako kuti ngaatore chi zvinhu zvawena ntata ndopandikaenda notora chi pandikaenda nasadomba mwana kwenda ndego ndofunga bakwangu vakarapa ndikabvika inini nemunin'ina wangu ndichisvika ndikadedza munin'ina wawa akutaura kuti avafondana nhasi kuti enda kudare kwi kune chi unonzwa nyaya yako ndofunga ndikabva ndasvika ndadedza munin'ina wawa akachakarapa ndatayauya ndichipinda ndipanda zvinhu zvarongedza ndopa ndikasvika bvatanga kutakura zvinhu zvenyu zvirapa kucheni miti yangu yakadobhujumukadaro ndopa ndikatanga kutakura zvinhu zvangu zvezvo aitaisa kuti ndipe tendisa kwababa wangu ndopa ndikabva ndinogara kupi kwanga ndiri kwepo ndofunga kwabva wabuda mangwana yacho vachibvoenda kubasa kwavari kubva zviri kubasa asi wabvunze kuti vanondichengeta vana here kubva vana vangu vese3 kusvika pari zvino nanhasi kana imwe chaiti handipei yavo mari yavo ifamusadoro kumunin'ina wavo kutaura vandoshanda maricho but vanopedza mari munin'ina wane shopa nebha mari yavo isinoperere kwachipiwa doro ndofunga ndakamboenda munin'ina wane vanobvunza ndakati naiba mimi ko kana muchitora mari muchipa wadoro zvinoreve zvanzi imari yavo unotani kwashanda vega vakamboshanda futi kumba kungovana vakagarapo ndikaenda ndikandobvunza futi mari zvanzi mari yavo yakatora kuti mari yavo takokodedzana futi zvikanzi wayatora tanzi mari yavo saka ine hazvikwanisa kugara nekuti ini ndikumagarira achandoimbwa ndichisvukika hazvidzidziki izvo zvandasenda ndadaniyawa ndadaniyawa ndokwasha hwani neurora kuti ndatotogara neimba next door mwana wangu wacho yeyo baba vakasha kwatinetsa mwana wangu akauya chitombotarisa baba kusapota ndidarama ima msiri kunoshanda pana kana chikafu ndifunga kana ndikashanda mari yako ndinondibira mara ndiwondotora yese mari unomisa doro yesiopera ndikabvunza chai anu mabvunzirei ndinoshanda kubemberereko kudausikeni ndaimboshanda kuti mari icho kuimba vano kugareko ekusakuo aiwa tikuzvizvo saka mokonyari kudezvi makaita vana vatatu haazvitotanga mukadhara pakuibereza maina ndikatogara naone hama dzaona iwo ndozvaunondiita nyaya kaizo nyaya mashedzerwa matama ukamani naukamana avo avaitendo niniinona hazina magara muchizivana zve ndotongwaziva togatisana handadima magara muchizivana here kuzivana kweukama kana kwei aiwa haana ukama pane patava baba watizo mumo wachamubvunzi kudana naye munin'ina wavo akaroora njodzi yavo saka ivo kana munin'ina wacho akaroora njodzi ava vanoitana mudzimai uuzvataura ndizvo zvanei Orang ndinotaura ndichidaiso ndodzokorora futi zvakare mani pananga ndajamba kuchaya ngarapo tena ukuona chiri kuitika
kuna mai vasimuka. Mai vasimuka andi kana tivaone ni tsano mangu ni. Anzadzi yawe yakarora kotwe mumane bisu. Ava mai vasimuka. Then mai gruwa wakasira mai wao. Andi vana vavo vakomana vaviri. Kuna mkomo wangu neni takarora nawo kumwe chete. Zvichireva kuti murume vambuya nevaning'ina vavo takarora kumwe chete, saka vandana mukoma kanzadzi yavo ngemukuwasha kumba kwedu. Amene mungandichekesere ino. Kama ndio wanyanya huyo. Sasa damu ya mswati 22 moto kati ya unyacho matsabacho matsaba. Izo tichada muri pabemberera ndi. Tichada amene pani anogara pabemberera pano alekwa. Nyaya ya bizi. Ndishika kuzokutika. Ya ana unetsa. Takanya ndani kuzindo ya kutoa makuu. Bana varurwa kufungizana kwa kupita patima taura ya. Pachiroa kuwa ruwa. Watu rowana. Haruwa saka wadani kutoa ya manya kwa ndani. Kana vitu makuu, vitu makuu. Uyo sikia kuona na uyo sikia kuona. Watu rowana. Hati kutinya izimia kurese ukama kuda kuuya nonda aiti kune akamata ava variji ndio wataka kurowana saka ndio nyaya zikatoa zikuda mkumbo ine yokuwa vanzi vanakuwa Akabadani anza aiti akabata murumani mukadzi wake kumati kubvudza kuti kutaura. Aisha mai kuti tichimita tumurwe. Anyayo dai. Wakabwa bade. Wabakapika. Kama mungu makabati. Uya ngakele akatiza kule kwa mulu wa yeye. Amara wanibana roba. Ya Usanyemero zvekuseku. Zvanga zviri zvakatouya zvinanzi ndabva inywe anditi yavakuya kusoro kwatinaiko zvikati ndabva vaona chati madzinga avana kunoko vachienda kupi vachienda kunywe saka ndaya kunozota saka ungosvika kupinda mumba mba mamwe musana katobatidza laiti emamuno munhu abatidza laiti chiti mungiri nemumba imomo anibatoizana. ati ndida kupeitozi andida kupeifoni ndina katobatidza laiti yapindai mutase zvamutani makufunde vanhu unotsikisa dzakawanda. Mwana ndozve maburazi ndinotsikiswa dzakaita but chate kuona ndoti wedza muburazi kana nayo chama ndambonzoti makarambana saka chauchatanga chikukati wakarambana itango umwechila aiwaka tena tikana makarambana ka awa manyara yogere nawo havana muluma chitora ivavo awaisaude andiva manyara akuti amusaude mochitorana kana manyara ya mukadzi anobuda achienda pane chidhoko, murume anobuda achienda pane chidhoko. Hakuna kunge mhuka kana nemombe. Kana mukadzi wemunhu mukoshesi, kana ari murume wemunhu mukoshesi. Vakuru vaiti chara hanzi munoerera kuri hama zodi ndokupembedza. Ndokana vakuti uyo achipinda umu, iwe uchipinda umu, hazvisi raiti.
awamanyira ndinoziva vakambomamai vage vari papurazi vangu purazi yemurume wavo purazi murume wenyu akadzoka iri mani akadzoka aiwa ndisikuroe wamaigara naye papurazi ane nyaya dzei saka please itai kureze kurispektana kana muchidanana neuyu itai zvine hunhu mapurazi ako nenge zvinotinyadzisa nedanonzi mwakati mune zvakati kana zvibuda maredhio unozwani wamusana vaitika zvakati tenge tisingadei izvi saka please edzai kurispektana sezvo zvamataurirwa mese maramba kudiwa udai navavo iyo aramba kuti adai wati haasi kuti anaendokupaya uyu agerapo tozoda kuti mozonyatotitaurira muswe wa22 nokuti vakaripota havapenge ava mapurisa angu anongouya achikopuwa nyaya idzidzi mazvinzwa akazvataura mama hanzi modzoka musa 22 tane mkuu wenye asi chatinokukumbirisa kana pane zviripo ngane makoti aura chokwadi chikuro pachena asi chakazokuro pachena nemauza kune muripo wenyu kunani namambo saka zvisinei chikana musa 22 February ndopachapera nyaya ija nakupeka pamunaya nemari kudai mamabusiness Panepanda ubvunzo changu handizivi sakonyekodhorisa rainakutaura China chibereke China chibereke ndanivachenego Baba.